Msikana ndiani? Msikana anazita Ratso. Chichako? Boyfriend simuvugwana. Kurukure terechi? Just go to Manzman explore the WhatsApp. Okay. Not really. I'm not going to go to the ship. And don't follow comment on my. Ndakatoita sarudzo kawana ndangu ngosarudza. And blood chiva zvinhu ungochiva chiva vasikana vesense. Sara chikunda baby. Kuzvana nekundiita baby. Ndiye image. Acha periods. Ndezvarini izvo? Last month anotea. Asa una kumwa mama. Waige. Ndatenga pizza. So manje. Saka urati iwe ungotogara shuga mwana wechikara. Ndasanda mwana. Ungachimunda. Wazi aukamuti wangakoshesa pizza wezvati zvakaitika zvinhu zvine mari dzavo dzachatobuda. Sorry, but mwana ndinoziva kuti ndiwaongerera zvavo kumwe handiziva zvakutaura mheno kumharosiyana naavo. Ndewako. Tozvasi, but just imagine kuti sechironga zvatechipurana uno. Now asati auda mwana uzondiza kuti ndakazotenga pizza. So which means chero tikapulana chinhu mumba pane zvinobuda. Because ione utori nezvako zvaunondofunga musoro. Ichitokudza plan yakanaka ione uitofunga zvako. Saka manje zvozobuda sei? Ndasati ndambozviplana zvinhu. Zvasati zvatombova maplans. Ndinoziva kuti tachingodanana but asati tatombopanana madhere kuona kuti watonudza zvoti wakajamba. But ndinozimbosvamba sechitogara zvakanaka kuti watonobudisa munhu. Ndandiri munhu yangu zvakanaka nawo wanogaragara nechapa paunonyatsa kutaura nyaya yako because nawo hachahwisisi zvatani. So uchadini ugare mumabozi Isi yangu yandoizi kana asotomunza shona njalo nokura chitinanozana nondimai saka ndonomuziva inini at least kana zvotoda isoka takutongomira tinashimukana obvious havane muplan kwenyu because ina anambopulana unavoplan this atozviona kana kumbo kwenyu achimbombogona kutenga wotombotenga kana mwana atozoona ari wangu and then tozova pamari yangu no iwe ndovazvikonzeresa because haunopulana ndiri kuiplan hatina so it's your error. Wotombondibvisa mheno zvimwe zvimafesi zvauri uchitombodhila nazvo wotombondibvisa and then totozomirira mari dzavo dzekwamugado chero. Aiwa apa wotombondibvisa wotombomira wotombondifonera nondisendera mameseji kuza wotombonditsvake so now aitombondisiya tombondirega ende handisi tomboda stress kana one tomboita medzako indoita medzangu tozonosangana mberi muzi because handingamirire zvinhu zvakadai so ndechitaura nemunhu unenge uchizvechipinda neuku zvipinda neuku